Mugore ra1986 ndakasangana nemumukomana kuchikoro. Makore aya taisanyanya kuenderera mberi nechikoro nekuti vamwe vaiti vakapedza ZJC vaibva vatonoita maticha. ZJC yakanga yakakosha chaizvo. Ini hangu ndakanga ndisiri munhu aigona chikoro, saka ndakangoti nokupedza chikoro ndokubva ndatoita pamuviri. Zvinhu zvakanga zvichityisa, yaitova tabhu chaiyo. Vasikana vazhinji vaibvisa mimba, asi ini handina kubvisa mimba. Murume wangu akauya akabvisa mombe kumba kwedu, zvikava zvinhu zvakafadza chaizvo, ndokubva ndaroorwa. Ndakaenda ndikanogara kumusha navamwene vangu. Ndakanga ndiri muroora. Pamba apa ndakanga ndisinganyanyi kudiwa zviya zvakanyanya, asi inini I was happy nekuti ndine murume wangu taidanana. 92 murume wangu akabva apindana netsaona ndokubva ashaya. Makore aya kwakanga kusina mafoni, saka akamuka akaenda kubasa, haana kudzoka. Ndakazongoona zuva rovira pouya maporisa, ndikashaya kuti ko chii chiri kuitika. Vakabva vati handei kupolice station, ndobva taenda kupolice station kuya, vakanoita bhizi. Ini ndikafunga kuti murume wangu ari kumaseu, kana vapedza nemapepa vari kusaina tichazoenda tonomuona. Ndipo pavakazondiudza kuti murume wangu anga ashaya paaccident, papaita horrific accident muHarare, haana kubuda, akaparara. Chinhu chakandigwadza chaizvo zvekuti mwoyo wangu was heartbroken. Munoziva kuti ndaive ndiri mudzimai aida imba yake, asi after that you start not to care. Ndakanga ndisina hanya. I didn't care about the next person. Ndakaona unge Mwari vaiva vandisiya, kuti naye Mwari ko munogondipa murume sei, then next thing oshaya. Ndanga ndine vana vaviri, vana ivavo ndaizovaita sei. Ndakaenda kumusha tikanomuchengeta, asi for me kuti ndite move on neupenyu hwangu, ndakaramba ndichinyatsotadza zviya zvekuti unyatsoona kuti munhu warwadziwa. Ndakanga ndarwadziwa, kushanda ndaisashanda, murume wangu ndiaishanda. Makore aya sekutaura kwandaita, vakadzi vazhinji vaigara mudzimba muchiita zvekuenda kumusha nekunorima nanamai tichisunga madhuku. Takanga tisiri vakadzi vaiita zviya zvekugadzira musoro nekungochina-china nekugadzira nzara. Uyezve makore aya nzara chaidzo dzaisatopendewo, ukapenda nzara unenge uchitori pfambi chayo. Saka society yedu yakanga iri a bit reserved, zviya zvekuti takanga tisiri vanhu vari way forward. Asi ndakatozoona manje kuti upenyu hwanga hwadochinja, uyezve pakashayika murume wangu, mhuri yake yakauya ikatora zvese. Munoziva zvinoitika zvezvekuti vanhu vanotora zvinhu zvese ugoshaya kuti saka vana vemunhu vanoda kuti aite sei. Izvozvo zvakandiomesa mwoyo futi. Mwoyo wangu wakabva wasindimara, ndakatsemuka mwoyo kusvika wasindimara. Tikabva tikanogara ku1 room nekuti imba taigara kuHarare murume wangu anga akaitenga, vamwene wangu vakauya vakatibuditsa. Chakandirwadza ndechekuti ko sei vanhu vane mwoyo wakasindimara kudai, ko sei vanhu vasina hanya nevana vemwana wavo, ko sei vanhu vasina hanya nevazukuru vavo. Vazukuru vavo vaizogara pai. Imba iyi yaive yatotengwa nemurume wangu, asi takadzingwa. Sezvinoiwo takanotsvaka 1 room nevana vangu, tikatanga kugara ikoko. Upenyu hwakaramba huchiuma. Pandakatanga kuenda kuBotswana, ndasvika kuBotswana ndaingotsvakawo mabasa. Vedu here kaindimbokuudzai, ndipo pandakabva ndikatanga kuenda kunotengesa fodya pamusika kuFrancistown. Ndikudze fodya yaitengwa, fodya inotengwa kuBotswana zvisingaiti, taitoita zvekuismagla Kupinda. Apa makore anga kwanga kuna 95 96 tichitengesa edu fodya pamusika, ndo akava mararamiro angu. Saka rimwe zuva takati takarara kumba kwataigara, pakaitwa raid. Maporisa akauya anonzi maSSG aya, vaifamba nemota dzinenge dzine mared number plate. Vakasvika vakatora fodya yese. Vatora fodya, ndakashaya kuti zvinondoita zvekudii. Vana vaiva nemusikana kumba, saka ndaiti kana mwedzi wapera ndainitumirawo zvigurosari namalaicha, uyezve ndichitumira mari yerendi. Zvino apa ndakanga ndaasitaki. Ndipo pandakazoona imwe shamwari yangu yakandiudza kuti sezvo takanga tatorerwa stoko, ngatizamezve kutsvaka imwe nzira yekuita mari nayo. Zvandambotaura pekutanga kuti mwoyo wangu waive wasindimara pamusaka the way yandakatritiwa nayo. Takabva taenda tikatanga kuita zvechipfambi.
chaibhatara. Tainomira paintersection mutown muFrancis town muyamiya, tomira paintersection usiku hwese, varume vanouya vachititora voenda nesu kumba. Unoita kana iri short time, ungoita short time todzokera. Todzoka paintersection pauya wekusiya umwe uya wekutorawo woenda unorara. Zvichingodaro ndo hwakava upenyu hwangu. Ndakazosvikawo pakuneta ndokubva ndadzokera kuHarare. Ndadzokera kuHarare ndipo pakabva paexpire passport yangu. Passport yangu yaexpire, upenyu hwakatanga kuoma. Mari yose ndakanga ndinayo ndakaishandisa kusvika yapera. Ndikashaya kuti ndinondoita sei, ndokontinye here nekuita zvechipfambi. Ndakabva ndatanga kuendawo kunomira kuma-avenues ndichitengesa muviri. Taingonomirawo kuma-avenues tichiita zviya zvekuti unenge wakapfeka jaketi, kana mota yoflasha ichiuya wokurura. Ndaive ndakaumbika. Ndakatanga kutengesa muviri ndikasvika papoint yekuti ndimbozvisvora mupfungwa dzangu. Asi chero ndazvisvora, vana vaida kuenda kuchikoro, vana vaida school fees. Mwoyo wangu wakaramba uchirwadza ndichiita chipfambi ichi, ndichizvibvunza kuti saka murume wangu akafa kuti ndiite pfambi, uyezve nekusaenda kuchikoro hapana basa randaizogona kumbowana. Ndakaramba ndichiita zvechipfambi kusvika ndazosangana nomumwe murume uyu tichamuti Peter. Aiwa, Peter akanga ari murume ane rudo. Peter akabva ava customer yangu iri permanent. Peter aiva murume aive nevana vake 4 nemudzimai wake. Takadanana, akabva andiudza kuti zvaive zviri nani kuti ndiregedze kuita zvekuenda kuma-avenues ndichinotengesa muviri nekuti aizoda kundiroora. Asi akanga ari munhu aida mudzimai wake. Zviya zvekuti aita akauya obva angoita 30 minutes kumba obva atoti ndakuenda rega ndinoona madhamu. Zvinhu zvaindisvota kwazvo kuti aizvi koyo saka unouya kuzodanana neni asi uchida madhamu vako. Ndokubva ndanyatsoona kuti munhu ndo rakanga riri tiketi rangu reupenyu. Kuti upenyu hwangu huendeke, ndaifanira kuti Peter ave murume wangu, uyezve ndaifanira kuita plan yekuti ndibvise mudzimai aidiwa uyu. Peter akanga ari munhu anoda mudzimai wake, aiitira mudzimai wake zvese, hapana chaaishaya. Imagine kana ndirini ndenge ndapinda pakadai, zvaizofamba sei? Makore aya handidi kunyeperai, vanhu vakanga vachingobata mushonga, hazvina kutanga izvino. Iye zvino zvakuchishamisa ende zvoita sekuti vanhu vari kunyanya kubata mushonga pamusaka pesocial media. Mishonga yaingobatiwa kubva kare. Ndipo pandakabva ndaenda kuna umwe mbuya kuChipinge. Aim was kuti inini ndifuratidze Peter moyo wake kumhuri yake nekuti aida mhuri yake. Ndipo pandakasvika pakuzoenda kuna mbuya wekuChipinge ndichida kuti vafuratidze moyo wa Peter. Asi zvandakazonosvika ndichisangana nazvo ndizvo zvakazoita kuti ndigume ndave muurombwa usina kumira zvakanaka. Ndakasvika kwambuya, ambuya vandaiva ndaudzwa neshamwari yangu yataive tasangana nayo kuma-avenues. Ambuya vakanditi zvinhu zvakanga zviri zvidiki. Vakandipa kamudzi, vakandipa mushonga, vakati ndosvika kumba ndokacha mushonga uyu. Kana ndakacha mushonga uyu waita powder, ndotora nyama yechiropa ndoisasa. Kana ndaisasa ndoipfeka munhengo mangu nyama iyi. Yoswera zuva rose iri munhengo mangu. Panozovira zuva ndipo pandaizofanira kubvisa nyama iyi inenge yaswera munhengo yangu. Kana ndakuona kuti Peter akuuya ndobva ndaifraya ndomupa odya. Izvi zvaizoita kuti awe kundida nekuti anenge adya mushonga wakagadzirwa. Takazviita izvi ndikatevedzera step by step, ndokubva Peter auya akadya. Kubva ipapo ini naye takabva tava inseparable. Chero zviya zvekuti aiuya kuzondiona nguva pfupi akanga asachaiti, aiuya otorara kumba, onyepera madhamu vake kuti aenda kutrip kubasa. Airara kumba kwangu ka2 pavhiki. Mudzimai waPeter akatanga kunyumwa kusvika aita research akaita, akazonzwa kuti inini ndindaida nemurume wake. Akauya kumba nerimwe ramazuva, akasvika akaona Peter ari kumba usiku. Akasvika akaita drama, akapenga, akapopota, tikangomutarisa ini ndikanyarara. Peter ndokubva ndokuenda kumba. Kubva ipapo Peter akabva achinja, akaita kunge munhu akunyanya kuvhunduka zvemukadzi wake. Ndikaona kuti mushonga wambuya wanga usiri kushanda, ndipo pandakazoenda kune imwe n'anga yekuMozambique. Ndikasvika ndikavaudza kuti ndine murume wandiri kudanana naye, ndoda kuti anyatso kusema mukadzi wake, ndoda kuti afuratire vana vake, avakangamwe, ave murume wangu. Sekuru ava ndipo pavakandiudza kuti zvakanga zviri zvinhu zvidoko doko ndaifanira
kuita ritual. Asi ritual iyi ndeyekuti ndaifanira kuti tiende kumakuva usiku. Kana tasvika kumakuva tosvika topractice ritual iyi. Then kubva ipapo Peter aizova murume wangu. Ndaitya makuva, asi apa ndakazongoshinga. Pera zuva rose ndiri pamba pasekuru, vakandiudza vakanditi, aiwa muzukuru, usashushikana, zvauri kuda uyezve mawishi ako ose, they will come to pass. Zuva rakavira, tikadya kudya kwamanheru. Takaenda kumakuva ekuMozambique aya. Sekuru ava ndo vanoita marituals, vakasvika vakandiudza kuti ndaizorara paguva remwanasikana ane makore 16. Vana vane 16 ndo vanenge vachiri innocent, makore iwawo vakanga vachiri innocent uyezve vanenge vari sweet. Saka ndaifanira kurara pamusoro peguva iri. Kuita ritual kuitira kuti spirit yemwana uyu yekuita sweet uyezve kuva munhu anodika ipinde mandiri. Zvandakaona ipapo zvakandikatyamadza. Takasvika tikamira kumakuva, sekuru vakaita zvavakaita, guva rikaita seratsemuka, coffin rikakwira, ndobva ndapinda ndikanorara pamusoro pecoffin. Ndakaona muzivo zvakanga zvichityisa. Mwana uyu akanga achangofa aine 2 weeks, saka bhodhi yake yaidecomposa. Ini ndokunorara pamusoro pemwana uyu, mwana musikana. Chandoda kuza ndechekuti munhu uyu akanga uripo, mwana uyu akanga akaora. Ndakanorara pamusoro pemwana uyu, makonye akatanga kupinda mubhodhi mangu, spirit yemwana uyu ikapinda mubhodhi mangu, nemakonye ose akanga aripo akapinda mubhodhi mangu. Ndakati ndichibva ipapo ndakanga ndatova dhimoni chairo. Kubva ipapo ndakadzokera kuHarare. Ndasvika kuHarare ndakanga ndatova dhimoni chairo. Ndaisatya anything. Mukadzi waPeter akauya akada kupengereka akapengereka, asi hapana zvaaindiita. Peter uya ndakabva ndarara naye nekuti sekuru vakasvika vachiti first thing uchisvika ndaifanira kusvika ndorara naPeter. Ndakarara naPeter. Ndarara naPeter ndakanzwa kunge ndaive ndatora soul yake kana kuti spirit ameno, asi ndakaziva kuti ini naye takanga tava chinhu chimwe. Ndapedza kurara naye, sekuru vaiva vati nditore urume hwake ndiuise mubhodhoro. Ndakaita sekudaro ndokubva ndavharira mubhodhoro, ndokubva ndasanganisa nedzimwe midzi ndaive ndapiwa nasekuru, ndokubva ndasungira mubhodhoro. Kubva ipapo Peter mwoyo wake wakanga wava wangu. Peter akanga asisacheuke mukadzi wake, akanga asisachamuoni. Ko ininiwozve handi ndaive ndambofirwawo, ndaive ndafirwa and nobody cared. Saka why should I even worry? Ende chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti Peter from the word to go akandinyenga, aiva andinyenga. Saka naiye akatadza kuwira mukadzi wake tsitsi. Ini who was I kuti ndinzwirewo mudzimai wake tsitsi? Ini naPeter takamuvha kubva kuHarare tikanogara kuBulawayo. Takatanga kugara kuBulawayo, Peter akanga ari munhu aishanda, saka akangopiwa transfer. Ndobva tatanga kutoita zvimabhizinesi zvedu, aiva upenyu hwedu hukatanga kuendeka. Mudzimai wake akamboda kutevera achipenga, asi ini ndakaramba, ndakasunga, uyezve ndakaramba ndichingoenda kun'anga yandinorinywa. Peter aizombopepenuka, mushonga wacho waita kunge unoexpire. Peter aizongoti pepenu, panopepenuka udzokera zvekumukadzi wake. Pane gore raakazongoti pepenu, handizi kuti mudzimai wacho angaite, ndobva adzokera kumukadzi wake. Ini ndikaona kuti zvinhu izvi zvanyanya, ndakadzokera kuna sekuru, vakasvika vakandipa mushonga, ndikasvika ndikavaudza kuti ndizvo zvakanga zvaitika. Ende inini apa ndakanga ndava neukasha kuti sei murume uyu akudzokera. Sekuru vakati harisi dambudziko, vaizorinywa zvakare, asi this time zvacho zvakazoitika ndizvo zvakandigura kunhorera. Ndakapiwa mushonga, sekuru vakanditi vana vaPeter vanonzi vanane. Ndakavapa mazita ivana 4. Ndavapa mazita vakabva vangoti ngoenda uchaona zvichaitika. Ndakadzokera kumba. Sekuru vaive vaita ritual yavaive vaita, asi zvinhu zvinotyisa zvavaive vaita. Peter aive ariko kumudzimai wake. Saka sekuru vaive vati tinofanira kucreata dambudziko. Kana tikacreata dambudziko muupenyu hwaPeter, achadzoka kwauri ari desperate achitsvaka comfort. Ndipo pakati rimwe zuva vana vake vadzoka kuchikoro, mwana wake mukomana mukuru akangosimuka akatanga kumhanya nenhendeshura.
akamanya nendeshure zvakashamisa vanhu, akafuratira achienda kwaari kufuratira asingaoni. Akamanya kusvika anodonhera mumuti kwakubva atofa. Chakava chiitiko chinoshamisa vanhu, ndokunomanya ndokunosumudza mwana uyu. Vasumudza mwana uyu aive adofa. Iniwo handina kuziva kuti sekuru ndizvo zvavaireva pavaiti varoda kucreata problem muupenyu hwaPeter kuti Peter adzoke. Zvinhu zvakandishungurudza kuti ko vana vaivefira chii, asi hapana chandaita because inini ndaive ndataura kuti ndakanga ndiri desperate for Peter. Saka sekuru vakati if you are willing to do anything then ngatizviite. Vanhu vakaungana vakachema parufu. Vachiri kuchema, mwana waPeter wechitatu, musikana, the only girl, akabva arara. Vakazoti vakunorara usiku, chitunha chatotorwa. Pavakumutsa mwana aive akarara pasofa, aive afawo. Saka on this day Peter akashayikirwa nevana vaviri pamusaka pangu. Hazvisi zvinhu zvandiri proud nazvo, handisi proud nazvo zvakare. Ndakanzwawo shoko rerufu, iniwo semunhu akanga asinawo ganda kumeso ndakatoendawo. Paakandiona Peter akauya akandimbundira, akaratidza kufara chaizvo kuti ndaive ndauya parufu apa. Ndakangosvika musi webherial ndokubva ndadzokera. Rufu rwakangoti ruchipera, Peter akangogara 2 days ndokubva adodzoka kwandiri. Ndakafara kwazvo kumuona, asi zvese zvandaita izvi zvakanga zviri selfish. At this point ndakafeel bad kuti why sekuru vaive vaita kuti vana vafe. Kubva ipapo ini naPeter takabva tava mukadzi nemurume. Peter haana kuzombodzokera kumudzimai wake, asi dambudziko ririko nderekuti ina handiradi. Zuva nezuva vana ava ndinovaona. Chero zviya zvekuti kana ndichibika mukicheni ndongoti ndichichoka ndotoona mwana uyu akamira achibuda musodzi achichema. Kuti ndonorara ndoti ndichingopinda mubedroom ndinoona mwana uyu akamira achichema. Handidi kunyeperai, Peter haazivi kuti ndini ndaive ndiri behind kufa kwevana vake. Uyezve takazvishandisa kuti timutrepe kuti agare adzoka asachaenda zvachose. Vana ava ndini ndoga ndinovaona. Dzimwe nguva ndotoita kakuvhunduka ndoskrima. Peter ondibvunza kuti ko chii? Even vana vangu vaviri vaiva ndakabva navo kumurume wangu vakura manje. Iye zvinhu ndinogara nehwani wachona anogara achishamisika kuti ko mama sei muchivhunduka, handina happiness. Peter munhu ari hardworking, tinogara muguta reBulawayo, zvese tinazvo, hapana chatinoshaya, asi handina happiness. Chero ndichidhiraivha ndakatozoita accident. Ndakangoona mwana akamira pasenda ndokubva ndanzvenga ndokunopinda mumota, asi handina kufa. Ndiri kunyatsoona kuti zvese zvandakaita izvi zviri kudzoka zvichinditevera, ende Mwari vanoda kuti ndinyatsofila kuti ndakakanganisa. Handidi kunyeperai, handina rufaro mumwoyo mangu, handina rugare, ndinoshungurudzika nezvandakaita izvi, asi unfortunately I cannot reverse it. Ndangotiwo ndishewo story yangu kuti ndizvo zvandakaita, nekuti zvinhu zvinondiremera zuva nezuva. Handina happiness, handizivi ndogadzirisa sei, ende vana vakatofa. Ende kuti ndiende kuna Peter kana mudzimai wake ndichinoreurira handikwanisi. Saka zvinoreva kuti for the rest of my life ndichagara ndichishungurudzika nezvinhu izvi. Ndipo paperera nyaya yangu. Asi ndoda kungotaura kuti kuvasikana vazhinji vari kuita zvekupinda mumakuva ekuti zvinhu zvatekeshera muZimbabwe zviregedzei, nekuti you never find happiness. Makonye akapinda mubhodhi mangu uya totori dhimoni chairo. Iye Peter wemurume wangu, asina ndirege kubuda zvendinotsvaka mumwe wekuvata nawo. And it becomes uncontrollable, it becomes unstoppable. Unova muranda for the rest of your life. Saka kuvasikana vari kuita zvekurara kumakuva zviregedzei. Ndatenda.